pambe chidara mambo mtasa. Manila pambe chidara mambo mtasa. Zito tuwani. Zito zanchatawa ni chokwadi. Ikaipa shabatwa ne moto. Ndikanye panja batwa ne moto. Mwalali mbatsiro. Mwalali mbatsiro wangu. Sembo sana. Pansoro ichangami. Ndo zichana chirungu. Ndakaitawo mwana nababa sadziwa anonzi Michael. Ndaita mwana nababa sadziwa. Mwana wangu ati kure grade 4 ndoba akatanga kurwara. Ndaingodaidzwa kuchikoro kuti mwana wadoni ndumhanya. Radzoka tongoti apa mukungodini pamwe udaita dzungu. Akada ngoti adzoke kuchikoro after 2-3 days mwana wadoni. Tingofonera baba wacho. Saka taimbofamba tina baba wake, mwana baba mukuru, mwana tete, takambofamba tese nguva yakanyanya. Tichibatsira mwana, dai tikafamba zvombonyarara. Tikambofamba pamwe tichingodzoka zvosimudzira. Mwana ari kusekendari, form 2. Ndo pakazokura hosha. Ari kuchikoro kusekendari iko ndipo takafonerwa namupoga headmaster. Mwana rutiza. Ruti ndrudzingirirwa nenyoka. Saka mwana wakazotouya nevamwe vana vatangu vana nditori kurufu kudhiota kwamandipira musi wacho. Ndi vana mhanya vandabereka mwana wangu. Ndo pakatanga nyaya kungoramba mwana achirwara. Saka kutanga last year takambonga tichingofonera baba wacho achimboatenda nyaya yacho. Ndibva ndazoona kuti apa handisina option last year. Ndobva ndafonera baba wacho hana kudaira foni. Ndobva ndati saka ndoita rei handingafambi nemwana ndirapisa ndaimbofamba ndega asi ndakazozviona kuti famba ndega hakuna ndisina wedzinza rekwake. Ndobva ndauya pachangamire kuno ndakatoya iri Friday 2 days ndakarara pana ndakaya iri Saturday pakazodzoka Sunday. Changamire wakafonera baba wacho wakauya tikatsanangura nyaya. Tatsanangura nyaya baba wacho akadaira akabvuma tikapuwa date rekuti tizinge tiri pano. Handina kupa pfuma munhu kana kumhangara kuti zvakaita so, asi ndakauya pana Changamire kuti ndiri kutsvaga rubatsiro tiri pamwe chete newedzinza rekwake. Baba wacho akadaira kuti zvakanaka. Dheti rasvika baba wacho havana kuuya. Vhiki rakazoteera racho havana kuuya. Saka ini handina kumhangara kuti zvakadai kana kupfuma vanhu, asi ndauya pano tibatsirwe tiri pamwe chete tiri pana Changamire masvita. Izvozvizvi mwana wane 2 weeks haasi kutaura, haasi kudya. Saka takafona last week pandapa mbuya anga aripo kuti adaure nababa wacho. Baba wacho pakata foni. Kuda kufona neimwe foni haichaiti. Kuda kufona neyangu foni haichaiti. Svikira vanati option ndeipi. Ndikedzai ndiende kwaChangamire. Tobva tauya nemusi weFriday. Takarara kwaSabhuku. Kwaclerk musi weFriday. MumaSaturday tiri pano. Tikaswera tiri pano tikazobva panapa zuva raduka nemusi weSaturday. Saka izvo kusvika nhasi mwana haatauri, haadyi. Izvozvi zvavakutaura akataura chiro chike chaakudini chaakutaura tiri panapa takambobatsirwa musi weSaturday ndipo chakatanga kutaura. Saka isusu tizodaire hatina chatinoziva. Taita mutoro. Aitaura kuti ndakaiswa ndakaurawa. Ndaiva ndiri mushandi ndiri mumushandi ndakazourawa. Aitoita example yacho kuti kurawa kwaakaita akapfugama akadini zvese achisanangura. Ndofunga vanhu vanga vari panapa sekretary anga aripo vakarekodhawo zvese zvakadini zvakataurwa musi weSaturday. Nemumusha wanhu kumusha kudzinza rekwavo yanga iri hama chizi yaishanda mumusha mavo imomo. Wakatotaura zita racho. Musha kwababa wacho here.
kumuchapa baba wacho ndakati zivi kuti zvakaitwa izvozvi here kana zvakashaitwa kudhara hapana anoziva. Achibva atsanangura kuti inini pane mwana uyu ndaane 20 years ndaiswa ipapa for sure mwana wangu izvosvika 21 years nhasi zuva ndozuva raakabarwa 9 May. Saka ndipo papa timbongozi ndakagadzikwa apa ndaane 20 years ndari kupuwa. Saka apa handichadi ngoti wakura ndozvaita wairekodha wakarekodha marekodzi ari pano. Saka baba wacho uri pano wari pano. Zita pamusoro iyi mambo mutasambure wemanyika madare pamusoro iyi nhau iri kutaura zita ndinonzi Mike Osadziwa. Zvechokwadi ndakaita mwana nemukunda Chironga anonzi Chanadzo. Mwana uyu haana kumbobvira auya kumba semwana watakaita nenzira isina kumira zvakanaka yekunga amandopfimbana muri kusango. Akagara namai ndichingoitawo pati yababa ari ikoko. Mukukura kwemwana ndakatanga kunzwa kadambudziko kumagrade 3-4 ikoko. Saka taingotoibuka iberewere ndichindotumira zvimari wachienda kumakliniki. As we go ndoda kungoibhurutsa fast forward. Zvazoti chovhei secondary level pamudenda ndo pakanyatsa kutanga mwana kuita sekungozi munhu wakurasika njere kunga zvakudidini. Joshua mai wacho wakanditaurira ndikamboenda zviya zvekungotiza kumba uchingoti aigandiona kuti chii chiri kuitika kusvika taona kuti aiwa dambudziko riri papa riri kuda kungoti tionere pamwe. Ndakaudza madzikoma angu ndikaudza vanatete kuti ndo zviripo ndine mwana asi mwana haasi kuzwa zvakanaka. Takafamba makawanda Changamire ndikada kumuerenga munogona kupfuura 15 kusvika tiri kuda kuedza kuti tibatsire mwana. Mwana zveshuwa aitaura zvaaitaura sezviri kutsanangura mai wacho asi zvisingazobudi kuti ndiani wakakuuraya, ingozi here, chinyi. Kusvikira taenda kunonzi pachigodora kune n'anga yatakapiwa neofisi yezinata kwaMutare inonzi vanogona kupumha ngozi kana kuti kuiti itaure. Tasvika ikoko n'anga yainzi Mutepa yakazamawo nepainogona asi pekuda kuti taura kuti ndiwani wakaurayiwa nani zvanga zvisingabudi. Ndokubva tadzokera kumba. Mwana akanga aondoroka. Ndobva tati maondekero aita mwana aya unenge dehydration. Ngatiti kuti tichienda naye kuchipatara uku tichiita zvatiri kuita. Ndakawirirana mai wacho kuti mangwana ngatisangane paWarding Mutare. Handina kuzoona munhu kuWarding Mutare. Handina kuzoona munhu kuWarding Mutare. Kusvika 4 o'clock ndadzokera kumba. Ndoenda kwawaigara kushopu kwaMukhuzi. Ndosvika vanhu vakasisira. Koma iGloria mwana anonzi Gloria waenda kupi? Foni haichaiti. Ndakabva ndatoneta nazvo. Ndobva ndaisa sendaisa mabhureki kuti zvino ndichavatsvagira. Ndazogara papera 4-5 months. Ndakazwa nemasoko ekuti mwana waane mwana. Iyo Gloria waane mwana. Ndifunge state yanga ine mwana. Saka tatiri kuitiswa kudai munhu yanga iri nhumbu here. Mai mwana ndazotsvaga information. Mai wacho wazondifonera. Baba mwana kwaane muzukuru. Iwe nemarwarire emwana aya ko muripi? Pasitiri kwaMutare. Anyway mwana waromba kwaani amenoma mundenda uyu. Ndikabva hazvina kundifadza nekuti ndakafungidzira kuti mwana pamwe akaita nhumbu ari under age zvinomukanganisa brain. Ndakabva ndakaenda zvakandibhohwa sababa. Ndakazosangana nemwana papaya aine mwana wake kumusana. Uri kugara zvakanaka here? Ndiri kugara zvakanaka baba. Ndobva ndasiyiwa zvakadaro. Within mukugara imomo Changamire handina kumbobvira ndaignora mai Gloria panhau yemwana
kana hama dzake dzimwe dzingapupura kuti asadziwa waitry. Pakazoita kwawakaenda nemwana kuprofita kana kuti kun'anga kwawaibatiswa hari wachideketera kuti Michael ngafe, Michael ngaguke makumbo, zvichibuda pamasocial media. Zvakandinetsa kuti chiko ndatadzeiko inini, wakundideketera kuti ndife ndadini, wakutipuma uro yeye. As from there handina kuzotaura na Mai Gloria, handina kuzotaura na Gloria. Gloria akazondifonera achindituka pafoni zvekupfurikidza kunga usiri kutuka baba wake. Hamundidi muri kundishandisa mabhizinesi, muri kuita sei? Ina handina bhizinesi randinaro, chingoriwo chitakishop. Zvakandinetsa ndikati mwana uyu wapindwa nei? Ndakamuti Giro, kana ndiri kukushandisa usazotaure neni futi. Ndopandakabva ndamirira changamira. Kusvikira nhasi uno ndakuzwa mudare rimwe kuti ndadaidzwa mwana uri kurwara. Asi chiwanhu chinoitwa kuti titaudzane kumba uko nemhuri iyi takaita mukoma wangu tikawatuma, ndiwo baba pari zvino, tikawatuma kuti endai kwaChironga tinochingamidzana nawo, tizivane nawo kuitira kuti mwana pakaita chinonetsa tinge tichionesana. Kepiri kwatakafamba kwaizi mwana anoda kuti asvike mumusha. Zvese izvozvo hama dzangu dzikauya, madzikoma wanatete kubva Harare, tikapinza mwana mumusha. Mukoma wakatora ndiro wakakwira muchipfuwa achitaura zita remwana kuti mwana wauya. Ndingangoti sezvo takaiswa papepa takati wande ndingapedzera nguva, ndo mamirire akaita nyaya yangu nemwana. Okay, saka uzi mwana paari kubuda ari kutaura nyaya yekufa kwemunhu. Mune chamunoziva kana kuti mwana wacho akambobudirwa muripo? Mwana wakambobudirwa ndiripo, zviya zvekuzi ahakwe achitaura. Waindotaura handicharimembe mazita mairunga Tinashe kunga Thomas achiti ndaibva Mozambique. Sekutaura kwamboita mai wacho. N'anga iyo inonzi Mutepfa iyo ikati ndakuda kuti unditungamire nditaurire munhu akakuuraya kwasadziwa. Nekuti isisu pageneration yedu yekukura kwedu nemadzikoma angu uri pano uchakupurawo, hatina patakambosangana nenhau yekuti kune ngozi kumba kwedu. Asi kana zvakaitwa kumashure hapana chetozi. Okay. Izvi mwana chazo arija Mwana ndambomuona ndakauziwa hurumbo yake medical yautiwise weutaura nomboti wokudii pasiri zvechiwani. inini handina kugara nemwana nguva yakareba. Pandaitodawo kuti ndiende naye kuhospital ndo patakabva tatadza kuzobatana namai wacho waibva wangosuduruka nemwana. Inini ndipo ndaida kutoonawo kuzvekuti waiziye mwana kuti ngatimbosangana nemwana tiende pawadhimtashi timboone madhoktors. Handina kuzozvikwanisa nekuti mai nemwana wakabva aenda ndo maanga atozvitakura nanda kuziva kuti mwana wangu. mai makamboda nemwana wekutata nemwana akateswa mutombo akateswa zvakawanda, mapepa dzari nawo. Mwana akaongororwa zvakawanda pakuti ndare pacho ndakaenda ndikapuwa tsamba yekuti ngaende kunotarisa kusikani. Pakaenda kunoteswa kusikani akambozi pamwero paishoma mumwiri ndikati baba wacho anoziva ndenya kuti aitondipa mari yezvese izvozvo. Hapana kupadza pandisina kuenda, ndakaenda. Vanondipupurira variko vaiti hatisi kuona problem yemwana, hatisi kuona problem pamwana. Taitofunga kuti mutsinga kana kuti tsinga dzake mumusoro dzakadini, ngozoita kunga munhu wakubuda wakudini wakurasika njiri.
Ini amai mune chokwadi chekuti mwana ndiwo kwasadziwa here chaizvo chaizvo? Ndine chokwadi kuti mwana ndiwo kwasadziwa. Dzimwe dzenguva tinenge tiri kuda kuendesa mwana kusiri kwake, ari kukana kuti aende kune dzinza rekwake. Mwana uyu handina kuita zveaccident. Ndinoda kutaura chokwadi changamira. Baba vakati ndiri kumba kwangu ndine mwana 1. Ndine mwana 1, mukadzi wangu akutanga kuzvara. Saka ndiri kukumbirawo mwana. Saka takapedza nguva 4 to 5 months tisina kusvikira ndaita mimba vandamuta kuti mimba yaita sei yabata. Takagara 3 months. Akati wadii kubvisa mimba iyi. Ndikati kubvisa mimba hazviti. Ndakabva kunoku ndikaenda kuFalls kune munin'ina wangu. Ndikagara ikoko. Ndofunga ndaane 5-6 months. Ndichimutoti akati yakazobva here. Ndikati handina kubvisa mimba. Kobva azondifona, vafonera murume munin'ina wangu. Murigara nemhuri yangu sei ikoko aine mimba yangu. Ndikapuwa mari yetransport ndikadzoka kuno. Pakangonditi kundiona kwandaifunga kuti uri kunyepa. Mimba yatokura so. Akada kuzvisungirira. Akandiwa ndakozviuraya nekuti hazvigamuchiriki pamboni ndine mukadzi. Ndikamuudza kuti handiuyi kumba kwako. Hazviti ndokuti takadana ndiziva kuti mune mhuri. Iwo wakakumbira mwana chete. Kusvikira ndakabara mwana uyu ndazotsvaga mushonga wekutomwa kuti ndibare mwana uyu. Mwana ndakazomubara 6 months now. 6.5. Akagara muincubator kuburikidza kwababa wanga anditi bvisa mimba iyi. Ndasina unhu ndakana hama dzangu hadzizvizivi but iye anozviziva. Ndakazotsvaga mushonga ndikamwa mimba ikarwadza ndikatakura unonzi baba Masukuma. Ndakasara ndokwira pamasteps mwana anga atobuda. Akamhanyiswa kuincubator mwana ndikagara naye kuchipata. Waitouya achitoona mwana ari mugetsi. Ishu yedu haisi hayo. Ishu yedu iri pekusuka kusika kuti chirikonzeswa kuti mwana akatambudza chii. Because izvozvi so anokwanisa kutaura. Hasi kutaura. Asi wakambogara here nababa kana wakambogara here kudzinza rekwavo? Wakatanga kuenda achidaidzwa sekuru ati ndida kuzivawo muzukuru. Baba wakabereka baba wavo. Akaenda kwaana kurarako wakaswerako. Hanzi sekuru akatoti zveshuwa uri mwana wamaiko. Uri mwana wepano. Hanzi wakangondiseveredza musoro. Sekuru haana kuzoitawo mazuva anenge akaita 2-3 days here wautotisiya. Kobva azazo zvaakunetsa zvekurwara kwemwana. Ndopakazoti mwana wangu ngaapinde mumusha. Zveshuwa mwana wakadzika. Akaonana nehama dzake. Saka yadziwa haana kumbobvisa kana chinhu kumusha kwenyu kuti wakaitisa mukundo wemunhu. Wakazounza anonzi Marezwa iye wakachajwa mombe namama. Wadai wachajwa mombe inonge yakazi 230-250 nanchatonderi. But mari yakazotumwa nababa mukuru wakauya ne120. Ndiye akatumwa baba mukuru babasadzzi wavo wakuru ndiwo wakauya ne120. Wati tichazoya tichopedzisa havana kuzodzoka futi. Wekuona madhuri chakati. Kana muti kuti mwana waka ari kutaura. There is no other way. Besides kutoti kuenda pana chiremba. Woita kuti mwana akataura. Then you listen. Mobvunza. Uzwa kuti nyaya yacho chaiyo mune chamunoziya here pane zvezvitaurwa kana maningi. Kana kuti hapana. Then muchizoacta from their mind, mine information. Kuzaidi nokanaka hakuna munoti muite. Saka chikudiwa pane chiremba nekuti akwanisa kuti mwana akwanisa kudii, akwanisa kutaura. Mozwa mese muripo kuti nyaya iri kutaura iri kuti chii. Apart from kwaZanzibar kwamakamboenda muri mese, pane kumwe kwamakamboenda? Takaenda makati wandei
asi kwanga kuri kwechiwani ndiko kwa Mutepfa, kumwe kuku kwemaposto ambe kuenda takaenda makawanda, asi kwakaita kwechiwani kwatakazoti ngatiende kuZinata kuofisi yeZinata yatakapiwa nganga ndi Mutepfa kuti Mutepfa ndiye unogona nyaya dzekuri kutaura idzi, because takatoenda naye anga ari kwacho achiona zviri kuitika. Sanatu maybe mukamubvira panzira kudzanjira ari kuya then akusimudzira then ndikuchiti handizviri vamukuru pamsore changa zita ano sadziwa ndoti ndine mukomana mukuru mumwe ndakafamba nemunyin'ina namai avo ndofunga pakasara asi tafamba pane pakataurwa nomwe muprofiti achitaura kuti ngozi iripo mumushaveni. Ndakati iri papi? Baba wangu inini ndowaziva, baba mukuru mukoma wa baba ndowaziva, hatina dzinza rakanyanya kureba maningi. Sekuru wedu wakabereka vana baba wedu ndinowaziva. Wakauraya munhu ndiani? Apa mushaveni uyo anoshiwa akadaidza mwana ndokodira kutaura akamwisa akati uberete kumberi mwana asikana tinaka ndakaiswa asi pandira chapati because uyu wakura ndiri kuda kadoko saka imi inounganidza naye mhuri dzenyu dzese ndouya ndochuza ndega pandoda kuenda. pane mubvunzo wangu ndisingagoni kubvunza hai ngepekuti muprofita takabvunza kuti wakauraya munhu ndiye ari pawanhu avo, ana baba wedu, baba mukuru, baba wavo mazwa vanoridza kati uyu unoziva unobvunzwa here munhu ndiwani wewe wakaurawa ndiani? Ndiwani wewe? Titaurirewo tione kubatsirana. Ndiwani? Dai wasitsanangurira kuti ndiwani tione kubatsirana. Uchizani uri mumusha medu? Waizani? Waizi Peter?
Yule kuruti unozewa hizi pita ani. Hizi pita sadziwa. Una 2000 ndimo zvakaitika. Baba wangu nini kuchidaita sinzaresere lipo akachidaita kuchwande wangu unosiwe kuchakauya Bueno. Changamire ndinoenderera mberi neprocess ndakaita kuti muizwewo. Ndakabvunza muprofiti ye kuti wakaura munhu ndiani muprofiti wakanongedzasa pamudhuri so kuti kwete revhu yauri kufunga iyo uri kundibvunza yana baba wako nasekuru wakaberekwa nababa wako kwete revhu iyi ndiri kutaura revhu yepamusoro iyo. Kana takutaura revhu yekumusoro kumusha kweduka inofunga tatowa kumadzviti chaipo kuhondo yemadzviti chaipo uri kuti 2000 manje ndipo zviri kutanga kurasana neni izvo ndakambozwa 2014 17 apa 2000 which means baba akabata mwana uyu musoro ndiye paakaenda sekuru baba wangu. Baba wedu ndiye akabata uyu kuti shuwa wauya uniwe kubva musoro after 3 days ubva anaita 3 days akaita shi wakatomura anoda zvamati ndiyo revhu yekupedzisira iyi makaita almost 2 weeks makaenda chaikuharare ndakufara munhu kuharare mabato pamusoro changamira dhora iroro zvesho mwana wakadaidzwa akaperekedzwa nehanzodzi yake iripo mukomana ndiye akamuperekedza azi mwana ngauya nesekuru dhaloyo ndiye akaperekedza ngati mudiki for sure wakauya nedhora endapuwa ndisekuru asi tatina sekuru nababa dhora rinobva nangoti kuna ndiri dibei ndokuda rei hamino zvakangoitika vanhu ndikati ndei motenge makava nemabhuku dhora iro ndikati uzorangariro sekuru wako wakadini for sure pakazoti sekuru wafa mwana wakachema zvisikaitiki sekuru wangu wadi sekuru wangu wafa akanipa dhola here mwana wakachema dhora rakadini rakapuwa nasekuru rakushauri izvizvi ndazvatokubuda musoro mangu kuti mwana wakapuwa dhola rimwe nasekuru wake asi wakati atina inini nababa nasekuru tiri watatu ndatenda hangu asika pakuchitenetsana munhu uri kubuda apa wacho kuti ndini Peter ndipo pakundinetsa nyangwe ndakachona asi handaiauya kadai vanobatsira kuti imwe yavo inonyatsotauka nekuronga zvakaitika pakati zvinogadzirisa masoro kati chechi neuku kuti kuti chiwanhu handii mapirisa ake anogona kuya akawanda wanda but munozobata pane dzinde reprofiti nepakati moteedza izvo because profiti tinoona zvachinoona vanotokoti chiwanhu chakadii chakakosha pakesi yakadai ane madhesi anogona tamikisa kuri madhesi nene but kubatsira mwana nadengeresi motradition kunyange ngoti mweya uri kutaura aunzwisisa here taunzwa here
uyo uri kurongei uda kuitirwa chii kupi muzali kwanza mna kukwana hanzi vawanisa vana vako asi baba wemwana ndazwa kuti baba wemwana waruzviziva kuti wakazidaidza mwana wako amuyemukana baba wakatokofa mwana wavo. Aiwa, pamusoro handina kudaidza mwana zvekuti kwanga kuri kuzi nababa daidza mwana. Ndabva mukutaura nababa tiri kuti baba mwana uya akura. Baba andibvunza ndikati akura ariko kuna mama wake. Baba anga astroke anga pawheelchair anga asisagoni kufamba. Ndikanzi unosvika here kuno ndimuone. Ndo pandakabva ndakumbira mai acho kuti sekuru auda kuona mwana. Aibva auya ini naye tinoona nothing about kuti pane here zvichaitika kana kuti chii. Zveshuwa akangosvika kwaumhorosa sekuru semunhu anga ari pawheelchair iye ndiye akaenda pana sekuru. Vamunzi wakafanana apa nababa wako. Uri kuona mananda mukatsvaga paripo kwazi wakafanana apa nababa wako handibvunziba. That was that. Ndizvo zvatakaswa ndiri padhuze. Ndanga nditoripo takagarawo pasaidi. Ngozi baba anga munhu wekumonita anga asitaiti kusiya ega. Ndanga nditoripo ndakatogarawo padivi nababa wangu. Kodhola rabuda muhomwe mali. Kuitira kuti munhu achatondiru kuti dhora ndi ndakamupa here kana ndi baba. Asi ndikakapiwa nasekuru wake. Ndichaisi kutondera nyaya yedu. Handina kumbozvi. No, it's okay. Nyaya yedu yase kubuda zvatibuda. Mireu yasvike. Zvoti akutoma. Yasvike. Tibatsire mwana ane nguva kumwana. Ane nguva mwana. Warara pano kasingaperi. Because akapedzera kubva kwamutenzi wako wachigodora aitaura nyaya yekuti ndinonzi tinashe kumusha kwangu kuMozambique n'anga ichiedza kuti ndaasahwira wako chitaura zvese toda kuti titangire pawakatangira nyaya yako kusvika tibatsirane tifambe newe. Ipapo webva andoti handaneta nakwezi hatina icho anza yatakazora. Saka ndingomene mbichana panza. Tonoti yanokwanisa kusvika. Batsira. Lakini ndiri panza, andei panza. Timire mukomana asvika.